Aduka chirema buja akanaka tauya nadzo nhau dzozuva rokugumisira mwedzi uno waGunyana. Tidande ipapa kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission tiri kusunga agere hunde pakambani yoNet1 mushana wani kwaiya akaita mutsekwede yekuba mari inosvika miriyoni nozviuru 200 zvomadhora okuAmerica. Kwai tiri kuferefeta tapedza basi tatoti musunge nekuti ndiye agoita kuti kuchinjiwe zvaishandisiwa kuita mabhuku mari yokuNet1. Regai tigoramba tichiringa. Kazhinji kacho nyaya chayo yaanenge asungirwa inozobuda mumashure. Mapurisa ari kureketayo kutoti wabata motika dzinosvika 186 pachirungu. Wakati dziri kusanganisira makombi, pokare nomotika dzowanhu. Regai tigoona kuti vanozviita sei izvozvi. Zviri kupera sei wati iwo tiri kuramba tichitoenderera mberi kusvikira mwedzi unouyayo tinenge tichitobata motika dziribe mvumo yekuenda pamugwagwa dzakanyanya kutsakara. Worota Magaya no PhD yachecheche yachei kwaiwa ari kubatirwa hotera yawo mhando yemuHarare mumu nonyaya yezvikwereti zvisingabhadharwe. Kwai wakanga wakwereta kumuChina anonzi Li Xiuyun. Kwai Li Yu ndiye wanga watorera mari kuno abva aenda kudare chaiko. Dare rikati aiwa tekesai hotera mutore mari yenyu. Pakanyangarapo. Regai tione kuti zvinopera sei. Unosaya kuti kohokonai munhu uyuyu anoti ndochechi ka anofanira kunge achiteedzera zviri mubhaibheri. Mubhaibheri magonzi iwe goreka kukwereta nhando. Kwereta usingade kubenhutsa mari. Pokare anekwereta anoramba ari muranda akweretera. Regai tione hedu kuti wanoipedza sei iyoyi. Pakanyangara. Kwai papa wakomana wanhu wahwadziwa. Nyaya yomotika dzakatengiwa masoja nozorodziya iri kuramba ichihwadza. Kuita kubaya wanhu chaiko, kubaya kusvino nokutoti pari banga ari kuzvifungira kuti zvichaitika sokudando. Ipapa munoona zvipatara zviribe mishonga, zvikoro zviribe kuwakiwa, zviribe makombiyuta, zviribe magetsi. Asiwo masoja okuti watore waboye motika inosaikaba. Ipapo ndopano kunyepa mhando yekuti aiwaba tiri tega. Izvi zvikwambo izvi zviri pazvo zvegawo pokare chazvo kumora basi kutsvaka kuti toita sei kuti tione kuona mari. Pakaita kunyangariwa. Umwe kombi dhiraivha Last Chiutsi ana makore 23 agonzi iwe uri kugara mujere mwedzi 30 nokuti agoita zvomutsepwede. Akatyaira motika ari berezinesi. Bva akonzeresa tsaona pokare. Kuno ukatodando izvezvi mazuva ano ari kutoita kukwachamura chaiko. Regai tione kuti zvinodini. Uko kuno makorokoza 5 ari pamugodhi womamini papurazi romusasa kumazowe. Wari kunzi wakadhirikiwa nomugodhi wari pasi ipapo. Pariba ari kutoziva izvezvi kuti wambomira sei, wakadini, wari kuboeka chere nekuti kwai zvakaitika musosondo. Mamwe makorokoza ari kuzama kuti waone kuti wanowaburitsa chere. Hino kana wakawabata wachiri wapenyu ipapo nokuti pakaita kunyangaritsa chaiko. Regai tinoramba tichiringa tichikunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Apa izvezvi kuno vamwe vari kumatarotsi mhosva vanoti isusu takazvava tino nhengo dzowakadzi nedzovarume pabodzi. Kunotoda kutoti mapepa edu arekete kuti tiri wakadziba kana kuti tiri varumeba. Arekete kuti tinazvo zvese. Pakanyangarapo. Regai tigoona kuti dare richaita sei. Nokutoti watoda kuti kubvira kubepa rokuzvahwa kusvikira kuchitupa nopasipoti zvese zvirekete pabodzi pokuti munhu uyuyu akamira akadandi. Mambojapo pakaita kunyangara chaiko. Regai tirambe zvedu
tichiringa. Makwiriro anoita zvinhu munyika nomazigi kwai asvika pazvikamu 72 pamwedzi nopamwedzi, pagore nepagore ichitori zvikamu 23 pakaita kuoma chaiko. Ndikaiti goramba tichiringa kuti wanenge wachizvipedza sei izvozvo. Apawo wanoringa zvougaro hwevanhu munyika hwari kureketayo kutoti kwai vanhu vakuringirwa kuti vakuingidzira kumakore okugara munyika, okurarama munyika yedu yeZimbabwe. Kwai kurarama kwevanhurume nevanhukadzi kwakusvika pamakore 65, 65 years pachirungu. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi kana tikaringa varume vega, vakadzi vega, kwai vanenge vachitorarama kupfuura ipapapa. Rekai tione mhanduwe kuti zvinopera sei, toti makorokotoka kuingidzira kwemakore okurarama kuwo. Tikaringa zvomutambo kwai ipapa anga ambori mumwe akambotungamira chikwata chevakomana veDynamos Dimbare, Angirai Chapo apfa. Kwai apfa ari kumfa kwose kumba kwache. Tinodoti mweya wache ngauzorore murugare. Zifawo yaburitsa mazita awo akomana wairi kuti ndo wachatamba mutambo noSouth Africa uri kuteera svondo riri kuuya. Rekai tione ipapa kuti zvinopera sei. Tiri kuramba takandoringa hedu. Pokare kwagonzi ko yadha yapuwa choupenzi, iye mukuru wayo Spencer Muvadi kwayapuwa choupenzi zviuru 4 zvomadhora okuAmerica nonyaya yake yokukuba anobata bhora kuchikwata choyadhacho. Rekai tione kuti zvinopera sei. Apa Kaitano Tembo abva aisiwawo kuti aite ndiye mumwe wavanhu vanoteedzera Michael Ronis kumaWarriors. Rekai tirambe tichiringa kuona kuti vanozvikona chire zvinopera chere kana kuti zvitekaira sei. Tenge tichikunyepai. Tikaringa dzo pasi rese muSouth Africa, Madlanga Commission iri kuramba ichiita kuenderera mberi mhanduwe kuita kufoshonora chaiko chaiko, kupidigura zvese paribe chiri kusara. Rekai tigoona kuti zvinopera sei, asi yes parikuita kuvhundunua vanhu zvokuti mazita avanhu vachaburika ipapo tikundoimba kuti inoita yokwa zondo iya yekuti zvinondopera zviribe kana chazvazoita. Tinoramba takaringa. Apawo hurumende yazoburitsa masoko kwai Nati Mutetwa ndiye anomirira nyika yeSouth Africa kunyika yeFrance apfa. Wagoti wamwe kwai azvigwisa akazviwisira mhanduwe kuita haachekuita kuzvumburutsa mhanduwe zvokuti panosara paribe kana chinhu. Kubva kuimba yache anga ari muhotera iri padenga chaipo, unotokwira 200 nomairi uchikwira badzi uchienda. Pakaita kunyangariwa. Ukaona wagwa kubva ipapo kutoziva kuti paribe chiripo, paribe chinosara. Pokare apa kwai mukadzi wacho anga ari kuti nozuro ndakatori kumangara kuti murume uyu ndokumuziva kuti aripi, nokutoti anga andinyorera tsamba yekuti ndikuda kuzviuraya. Unobva wasaya kuti chii chaizvo chiri kuitika. Tirambe zvedu takaringa. Apa ipapa kuMadagascar wafana uchidiki wati taramba kujairiwa zvamuri kutiitira izvo zviri kuzvidaba. Ipapa mukuru wehurumende atoti taakutobisa hurumende tomboona kuti zvii zvinoitika tikone kunhadzirisa, nekuti wafana wachino wari kuramba wachiratidzira wari kubiraba, wari kudaba zvokujairiwa. Wafana waGen-Z awa. Rekai tione kuti zvinopera sei. Botswana yafadza vazhinji ipapa yakutanda kuita nhau nemumwe mutauro yakaita sana Chikalanga. Zvakunakidza zveizvi, kunakidza chaiko. Wakuru wehurumende yeBotswana wakabvira kare wachindoramba kuti haiwa tiri vanhu vabodzi nekuti tinonzi Botswana tino urimi hwebodzi mani.
kuno apa zvachinjiwa zvakumurika kuti aiwaba urimi hwakawanditsa. Joseph Kabila kuDRC agonza aiwa uya akutotonge hwakupfa mhandiwe akatoboeka ipapa kutobatiwa chaiko kuurayiwa kugwarashiwa chaiko kusvitu. Regai tione zvedu kuti inopera sei nyaya yacho nokuti paribe chizvino apo paribe chizvino. Uganda yati iyo yanzi iyo iri kupindawo pachirongwa chatakapinziwa sondo rapfuura chiya chokupuwa mishonga yokudzivirira chirwere shuramatongo HIV inomwiwa kairi pagore riri jekiseni. Vari kufara. Regai tirambe zvedu takaringa. Uku kwai akatanda kambani inonzi Frank Charlie Jarvis apuwa makore 8 okubira JP Morgan Chase. Imi dzimwe nyika wanoita zvokutamba ba. Regai tirambe zvedu takaringa. Safa iri kureketayo kutoti komana iti kuhwadziwa zvakare. Regai anozuro kwai munhu mubodzi ndiye akandozvimukira ache akafunga ache kuti zvandaguta nyemba regai ndiite izvi zvokudzinga Safa nokuibatira kuti irege kugopinda payange yapinda. Regai tione kuti wanoipedza sei. Watiwo tichatoendesa mapepa okuramba izvozvo. Regai tinonge tichikunyepai mhandiwe kuti wasvika papi wari kuitei. Asi isu zvanyasi regai tipete muhwe. Ndini wenyu mhandiwe Honau.